Tsano inzwa inyaya iri panapa. Ngatidzokere mati close 20. Iri kuti kudini pairi kuti the traditional leaders are supposed to get their mandate from where? An act of parliament, and a code of conduct. It has to be by an act of parliament. Okay, walk with me slowly. At the moment, where do they get their mandate from? It's from the constitution. It's the mandate comes from the constitution. Their conduct comes from the constitution. But who do they report to in matters of governance? And they do any chiefs council yao. But you know it fall under what? There's a ministry that they fall under. I fall under local government. Exactly. And it. So when they say an act of parliament, is there a committee from the parliament that is going to be in charge of them, such that they no longer report to the minister of local government? I'm not saying there is anything that is being corrected or being abused in that structure, because already something is totally wrong there. Because it's used to put Padarira chief, okay, popular chief Mtas. Pakashika minister we local government. Chief vakutot chef. Mudunu mao. That nonsense iyoyo yekuti madzishe edu isusu havana simba vanoudzwa nemunhu ari kubva kuhurumende nekuti ndokunobva salary yavo, ndokwavanopiwa mota nekumusangano. Already that structure is nonsense, and we did not create this for ourselves. And this is not even a Smith thing. This goes back to Cecil. This is where our order was destroyed, because these chiefs, I know this nonsense, people don't want to talk about it and they don't even want to hear about it, but I'll just speak about it because it's part of the topic. I'm very sorry for making this noise. Structure dzedu dzanga tiinadzo we are the settlers. Dzekuti tine madzishe edu vanotitungamirira, handiti madzishe aya achigadzwa nemhepo, handiti is the spiritual guidance. Them as the custodians of indigenous governance systems, indigenous knowledge systems, and everything that is to do with our well-being. Such that titori netsumo inoti panorayirwa mwana wamambo iwe muranda teerera, because muimba yeumambo ndo mune udzidziso hwese hwakakosha huchaita kuti the next king who is going to carry and actually influence the community, these people are supposed to be structured properly. Saka this was the highest authority. However, that structure was removed. They are no longer kings. They are now chiefs that are under a government. They were stripped already. Kune nhau dzinotaurwa kwezvoto zvakadzimwa pakavharwa ushe neumambo hwedzimba idzodzo, pachibatidzwa moto uchinzi wanga uri waSisu. Nonsense stories that people don't want to talk about, because people will be like, vatanga vanhu vaive, handiti. But if you go back to Mugabe achiita zvinhu zvake, every time kuindependence kune chimoto chaingobatidzwa, taingochiona chaibatidzirwei, zvaibva kupi. People don't know these things. Why that torch was always being lit. Because these guys, after they did their struggle, they were supposed to go back and report and say, could we had the structure of governance that we had, let's re-institutionalize that. But no, they continued with the colonial masters structure. So already that's where the messed up thing, which is why nyaya dzedu dzisinga make sense. Kuti tine nyaya dzatinoziva kuti pachivanhu chedu kana kuti pamagariro edu isusu matara anobatwa somhuri kana dzakanganisana mambo ane simba rekuita zvakati. But now when a politician, someone who is 36-year-old, because they are a minister, or not a minister, or an MP, in that community, they have more influence than a chief. Makansela ari kuita basa rekuudza vanhu zvekuita mumatunhu mudunhu munenge muna chief.
Why? Because they've got political influence. So those dynamics, because majority of us, we don't come from rural backgrounds, or we have forgotten about it. Takagara mudzimba dzedu dzine magetsi and stuff like that, we don't know the everyday life of people in the rural structures. When these things are being said, zvinoita kunge zvinhu zvisina nebasa rese, but ndo zvimwe zvinhu zvinotobata upenyu hwedu chaiwo chaiwo. But still pane mamwe maquestions atozobvunzawo kuti saka hapanawo here kune vanoisa folha pasi vanokwanisa kuti vataurewo nyaya idzi kuti muri kuti kudini ko kumhepo kwacho kwamuriko kuri kunyanyotonhorera zvakaita seko, zvekuti mabva matokanganwa kuti zvese zviri kuitika panapa hazvina nebasa rese, isusu tongotambura tichingodzungaira. Tine gore ratakambonzwa kuti kune akapromisa akati mapfupa ake akamuka, saka paakamuka pacho chimurenga chakatsva, nyika ikanzi tazviwana kuzvitonga kuzere, ndokubva mazorora muchiti aiwa zvakwana. Ari kurambidzwa nhani kumuka mapfupa acho futi kana akambomuka? It's things that we won't want to talk about. But when politicians start to mess with the structure of our way of life, just because they want power and they want kuti kana vaipinda maconstituencies iwayayo, that chief nevanhu vake vese must toe the line. Zvimwe zvese the other order havana basa nazvo, zvekuti zvii zvinenge zvichifanike zvichiitika matunhu iwaya. Ene matunhu aya akasiyana. Zvinhu zvinoitika kumanikaland nezvinhu zvinoitika kumatirveleland nezvinhu zvinoitika kumashunaland, zvinhu zvakasiyana. And those people, they know very well what's happening there. But someone anenge angonzioni kuti ati pamberi neZANU-PF anotozosvika ikoko akuudza vanhu, because there's a mandate that is coming from parliament to tell you how you are supposed to be doing your things. Yeah. I don't know. We ignore these things as if it's things zvisina nebasa rese, because maybe we have forgotten who we are, or we don't care who we must be. Tiri kufanira kungoramba tichingorarama upenyu hwohwo, ungoti tinongofananidzwa nevamwe, upenyu hwatararama nekuti inini ndakatiza ndakanoraramira kuAustralia, saka zvaitika kwaChurumhanzo handinei nazvo. These things, they affect our way of life. You are going to grow tired in Canada and you want to come back and settle, and you don't want to settle in Dzivarasekwa in a Jurawood house. Uruda kuzviendera zvako kunonzi chikwa Gumbonzvanda, kuti unoswera wakatandavara uchitanhaura nzungu uri pasi pemuonde. Usvika ikoko kunenge kune kamukomana zvako kanoti pamberi neZANU-PF katumwa naMP kuti kakuudze kuti itai so. Yeah, pakaipa. So we don't think about these things because we just think, okay, no, pane patine basa napo, the constitution matters, machief aya nakane basa rese. Guys, that is who we are. Those people having knowledge avainayo of our way of life, which we are supposed to be learning and our kids are supposed to be learning. Kune vana vari kuzvarwa kune dzimwe nyika uko, they know nothing about who we are. Majority of the parents, kune vamwe vantori nechidokwa chekutoti ndongodawo ngoti mwana wangu angotaurawo rurimi rwangu. But vari kutozvitadza. And now when politics is more important than our way of life, these things will just die away. Because these people are actually supposed to be meeting vachitoita influence our curriculum and say kuti vana vedu ngavadzidziswe zvakati, because uhu ndo hunhu hwedu. We fail to sell cultural things to the world because we have no identity, and these are the custodians of our identity, these chiefs. Ana speed vakauya vakanoswera vachidhiraivhiswa tukochkari twetumagokati twakatsva, sezvinonzi hatina anything of substance that we can show them. Other African countries were showing their traditions and they were proud. There's a stream yakaitwa yekuswaziland uko, they were in the mountains there achiona achiratidzwa the culture of the people from Eswatini. We can't do that because these men and women who are our traditional leaders have no value. Someone, a politician, is more important because they come under the banner of ZANU-PF. You interact with white people, tell us something about yourself. Who are you? You dress more white than them. You have nothing to show. You can't even tell them anything about your culture. You have lost it, thrown it away.
because these custodians are not being given the respect that they deserve. And now they are now putting it in black and white. But personally, it's things that I have actually came to sit down and ask myself, my identity and who I am, kuti ini ndimbori ani, and ndozvimwe zvinhu zvakachikoshera izvi. Hakusi kuti ndiri munhu wekunzi hanzi ndoita zvemashavi kana kuti ndine mudzimu kana kuti kudini, asi kungoziva kuti no, tine nhoroondo dzatiinadzo dzemadzibaba edu nemadzimbuya edu akabata basa guru. Guys, when we talk, if you have been to Great Zimbabwe, uchiona zvinhu zvakaitwa paya sekuru muroro zvavanogara vachindinakidza kuplatform kwaachiyera vachiti munongoti Great Zimbabwe kwakaitwa basa guru, ndokwakatangira corruption, vanhu vakaba mari yesimenti vakatozongoti pasina plan, ngatingovaka ine matombo varume. But look at other civilizations, Uncle Jet. And if you go to Turkey, and there's Göbekli Tepe, whatever, they are trying to find out what was happening here. Go to South America, they value their monuments, their traditional, these ruins that they found there, and they are putting so much money so that they can sell to the world. We've been brilliant for centuries and millennia. But Isusu, when Uncle Jed, we don't even know the name of that stoned bed. We have settled to give it, to say it's called Zimbabwe. Atina kana zita reshona. Kuti chivezwa cheche chinonzi chii. Chivezwa choukaribhoko tochiziva kuti chinonzi nyami chine zita racho. Because matonga vakachengetedza tsika dzavo. Isusu mazezuru, makaranga nemakorikori. Tese hapana. Nevacho vanoti vanogarwa vane mhepo. Hapana anoziva kuti dombo riye rakavezwa. Kwete kuti chakakopwa ihungwe kana kuti ishiri ipa. Pachakavezwa pacho zita racho chakanzi chii ichocho. Vakaveza vachida kuita sei matombo iwayo. Izvezvi nyange vakanzi kune mamwe achiri kusango uko, mamwe asita adzoka. Hatina kana basa nazvo anodzoka kuzoitei. Anotibatsirei. Izvozvi matombo izvozvi. But that's our heritage. That's who we are. Things that we are supposed to be celebrating. Izvozvi vangati hanzi taungana tinofanira kuti tinyatsombonzi imbotibikira chaakutonzi 7 days. Chatoni zita rechirungu. 7 days. Rinonzi ineshona nerurimi rwako dololo. Tinoda grain feedage. Other people's cultures. They value it because they've been doing it for centuries. Vanokuudza history dzacho. Vanokuudza kuti there are special streams that we get from the mountains of Scotland, pure water yatinoshandisa, and we distill it 3 times. Imimi dololo. Vanateri vari kutomira uko kungonzwa kuti kwateri kuri kufaya. Young men who is doing something. These are the things that our chiefs are supposed to be doing. Kwete uswera pa YouTube vachita basa rekutonga nyaya dzemujolo. Nekuti ndakazopiwa siki nani. Matarae aiera matarae zvaitwa matare mwe zvaiera zvaikosha. Iko zvakutwa pamberi ngekamera. Nyaya dzekungopanana gupuro ndo dzatingaswerere chichinzanzi mambo wedu watoswera vari padare vachitaura nyaya dzegupuro. Matara anofanira kutongwa mudzimba dzevanhu. Munzi kuti mumba menyu hamuna baba mukuru anokwanisa kugarisai pasi wokugadzirisai semhuri. Moda kumira kuti munobuda pa TV kwa chief netunyaya tisana nebasa rese. These people have lost their value because isusu vacho hatina chinhu chinonzi chinoyera guys. Hakusi kuti wakaenda ipapo unogona kunyangadika. Chinhu chaunopa uyerwa iwewe. Yes. Kuti unotochiyeresa. Hakuna chinhu chinonzi we have found this mountain to be holy. No, we hold this mountain holy by how we preserve it. Tichiudza kuti vanhu hamungotema miti, hamungoita so. Kana muchirima musarime munzizi nekuti nzizi dzakakosha, because this idzodzo hasisina basa, which is why politicians can actually send Chinese people from across the Indian Ocean to come and start just mining. Mazoe River Mazoe Dam is gone because of the gold rush. Because there is no one in that area who can say, I am the custodian of these lands
And me and my people, we are saying no. They have to wait for someone from Shake building to tell them, no, let them mine. Imi makazuru muda kuti mutaure makutumira mazanu PF youths to deal with you. Why can't a chief say, because kunofanira kunge kune maningiri pane what do you call these things zvakamboiswa zvekuti, for example, in Bindura there's Trojan mine and Ashanti goldfields, whatever proceeds was put so that the community development, whatever, I'm forgetting the actual name. These things are supposed to be run by the chiefs in that area, not these politicians, governors and MPs who run for terms. These guys are there for years and years and years, and we can be guaranteed of continuity. So maridzo dzichifanira kunge dzichifanda ma-projects. We're supposed to have cultural and heritage centers in different places. Izvezvi munhu wakada kuti uri kubva kwauri kubva kunze kwenyika uko unoda kufamba nevana vako kuti vanoziva kuti kuZimbabwe kunei, makakura muchionei. You have no way to take them. We don't have cultural and heritage centers. They are just but it's guys, it's things that we should be caring about.